Matambudziko ari kupanika, mhepo dziri kupanika. Zvinotidzora pamuro kuti tingoita vanhu vakanaka. Izvo zvinotibatsira. Tuya dzatinotonga. Tinotonga tiri kukutonga zvedu but uri tsotsi uri mbavha. Kuramba zvako asi mhosva unoita sei? Unoiziva. Kana takupai basa kuti endai munobata zvinhu kubva kumunhu. Hapana kuita matoksi batai zvinhu. Kana munhu akanyikirwa mukadzi wake nemunhu, haisi nyore kuti unonaka vhuwa kubest. Iri shoko rakarekwa nemukomana werati. Idya patsime rako chairo chairo. Mukuzvinzwa? Idya patsime rako chairo chairo. Idai vakadzi venyu chairo chairo mumba. Mukunyatsonzwisisa? Izvozvo munofanira kuzviziva izvo. Ivo vakadzi ava neproblema. Vamuri kuona kugara zvavo so. It's dangerous, vakaipa. Mafuta akauya mazuva ano yakare yamuri kuzora. Muri kukonzeresa imimi. Idai vakadzi venyu chairo chairo. Mukadzi, hakuna mukadzi akashata. Hakuna murume akashata. Pakusika kwedenga nyika. Mwari asika zvinhu zvese panyika. Asika zvinhu zvese panyika. Akati ndandasiya panyika chii chakafanana naye. Zvikandofanira kusika munhu akafanana naiye. Haana kusika munhu mutema, haana kusika munhu mutsvuku. Asi akasika munhu akafanana naiye. Achireva kuti ndiye anotonga panyika papi? Pano. Nzou yakakura asi inotongwa nochi? Munhu. Saka itai zvakanaka. Zvakafanira unoya mudari munhu mubvudzi riri nyanda. Uri chii kweyo? Urichi tikaverenga bva tinofanira kuverwa musoro iwa musoro yakanaka. Kana rakakura uri chikamwa zvakaita zvakanaka, hunhu muridzi wawo. Kuti mufanira kuuya kutamba tennis bhora muno mudari muno. Ndipeke story. Mbumira kutaura. Nditakwatara varidzimai. Isu tiri vemukando muna 2020 ndipo pakatanga mukando wedu. Takanga tiri 10 tiripo takadaro. Tanga amaikaimba ndivo vakanga vari sekretari yedu. Saka amaikaimba vakakweretawo mari mukando. Sezvo mukando wedu wainzi unokweretwa nemunhu ari mukando. Vakakweta mari $20 musi wa16 November 2020. Saka mari yakaramba kubuya. Vakaramba vachingoti vasingakwanisi kubhadhara mari kusvika vazobuda mukando muye. Vabuda mukando muye vavagara time vari vasisimo mukando wedu. Vakaramba tichikondira zvine mukando wedu. Tadaro tichivabvunza mari vakati havanai mari vari kuishaira. Kusvika pari zvino ndo vatazoti ngatichiendai timbovabvunze nekupedzisira.
vataenda tichitora ndirukanganwa zvavo vaka tichienda kumba kutichienda takanoti tikuda zvinhu zvedu amai ava vakakwanisa kuti zvinhu pari zvinezvi handinai vati handinai tikati manje papaita kambani yeZLT ndo yaiva kuperesesa zvinhu saka papa nezvinhu zvavo zvazviripo tikati amai toita sei inini tasemunungo yamagara nezvinhu toita sei mari payava yakuru amai vakati ina hapana chandokwanisa tikati kana mapoto chavamukwanisi kutipa here kuti tikwanise kurikabva mari yedu vakati handinai tikati saka zvinotodii amai vakati manje zviripo pari zvinezvi ndiizvi zviri panapa izvi zvivo ndo zvinhu zvandokwanisa basi handingatokupai nokuti zvinhu ndezvemurume zvedu zvese tiete tiri pamwe chete nemurume ndobva tatora zvinhu zviri zvazviri muzita remurume isi hapana zvataisiwa saka tatora zvinhu segroup zvaangari mapakedzimai ndobva taenda ndobva tichengetesa kumba kwevahanzvadzi yavo tadaro ndobva tazonzwa takunzi isusu makudiwa kumapurisa takuda zvinhu zvedu atisati tadaro ndobva sabhuku ndobva vazoenda nekumapurisa ndobva vanzi mini sabhuku enda munoyananisa vanhu ava nekumapurisa kwavapa ripoti sabhuku ndobva vauya ndobva vatoziva kuti ine mukana zvanzi ndikuyananisei nemapurisa saka ine kuti ndikuyananisei uyai nezvinhu tidzosere vakaimba zvinhu zvavo alright ndobva tatora zvinhu ndobva taenda nazvo kumba vakaimba ndobva tiina sabhuku ndobva tavapa zvinhu zvavo vakaimba vakavhura zvinhu zvavo vanzi nasabhuku chita sekuti zvinhu zvenyu zvakakwana here vanhu vavhura box 1 ndobva vati ndashaya mbeu yangu kumashaya mbeu ndobva tangoseka tikangoti pamwe kuseko zvavakwaruita tikati imajesu mbeu yainzi mbeu inesi yefodi yainzi inesi yefodi yashaika 2 buckets istakati mbeu yacho pakauya zvinhu zvavo zvepakejiyo isu takanga tiripo tanga takamira ipapo zvinhu zvavo nesi yavo yakanga yapfuurira nemudhumeni akakanganwa kuisiya pastation pavo ndobva aenda nayo saka isu takazoshamisika tichibva vachitiwo inini matora mbeu yangu saka kubva ipapo akaimba ndobva tanzi ndobva taya kuno ndobva tanzi chiendai kumapurisa nemupurisa wamambo ndobva taenda naye ndobva tanonzi nemupurisa wayo tikanzi hapana chatokwanisa kutaura mozoyamsuwe mande kureva mangwana ndobva tadzoka mangwana ndobva tangonzi uyo ari kuti akatora muri kunzi makatora mbeu yake saka inini dzoserai munhu mbeu yake tikati isi hatina saka kubva ipapo ndobva madzimai avo tangonzi bhadharai mbeu yake ndobva tati alright ndobva tangobhadhara mbeu yake tabhadhara mbeu yake isi ndobva tauya kuno kuti akuti isu tichidzoserwa zvinhu zvedu saka munanhasi mari yedu haisati yauya ndo yatikuda changamira alright kurati mari yenyu yamuri kudai ndiri $20 mari inobereka ine interest yainenge inayo saka yamuri kudai chei mari yatiri kudai 255 ndobva yakasvika 255 haripo here charity nazo zvataurwa pindurai tinzwe pamusoro yedano inini ndanga ndiri mukando mu2020 shuwa makunda inyora ndakakwereta mari inoita $20 ndakabhadhara zoenda zvekare ndakakwereta mari inoita $20 takuda kuti tinogovana zvinhu ndakaenda pamwangu vakaungana pagrupu ndakati interest ndaishaya ndikumbirawo kuti mari yangu iyi yandava nayo muite se mutambire iyoyo mpura akaita se rakaramba ndobva ndadzoka kumba ndagara akazoshuya nowachiyameni wedu guta kumba akauya guta kumba akasvika akati amaikaimba ndauyawo tawirawo mari yedu
ndikati mari ndikati ni mari ndakauya nayo asi pandikauya nayo mari makati interest chituda neinterest yaini zvine interest handina zvikanzi handipei iyoyo ndiende ndotaura nevamwe yamunani yacho sezvo zvinhu zvanga zvatemba nze pane zvimwe zvanga zvasara zvekuti zvitengwe nditaure nevamwe mari nditese ndibhadhari ndati alright zvishuwa mabanga aripo ndobva ndatora mari inoita ndobva ndapa chairman wedu haenda gore rino musi wa2 August ndakashedzwa nemupurisa wandinoziva mugrupu ainge ari mupurisa wedu uyai kuno ndondaenda ndikasvika ndikawana bhuku remukadzi shuwa rakagara parodi vakagara vakanditi amaike matida chikuda mari yedu mazuva yawanda ndikati mari nini mari handina kanzi alright funga nguva iyo pakabva pasvika mota yekambani yeCDOT yaitambidza zvinhu zveseedbag vatatambira zvinhu zvedu ndakatambira zvinhu zve4 hectares 2 vamwe vangu vandirairira 2 hectares dzanga dziri dzedu ndobva ndatambira chingotambira chingopedza kusaina zvinhu zvezvi vanhu vagutsa vakabva paword of command kune vamwe zvikanzi titore zvinhu kana shuwawo zvinhu zvezvi vakabva vanditorera zvinhu zvinhu vakaenda nazvo ndakati zvinhu izvi mukunditorera zvinhu hazvisi zvangu zvakanzi aiwa zvinhu izvo zvidatoita setanobata zvinhu izvi vakaenda nazvo zvinhu zvinhu vaenda nazvo zvinhu zvinhu baba ukamba vakauya vati ana mai vomukando vatora chii vanditorera zvinhu zvangu zvakanzi kuvatora nechikonzero chei ndakati handisi kuziva so vakatanga kuenda panext panga pakachengeteswa zvinhu vasvika amene zvavakataura naipa kunoti nanhu vakuenda vavadzoka panguri zvekuma8 dzekuseni takaswera muswere zvinhu zvese zvisina kuita se wayanogara nawakatora kamuchemberero kwatenga gara ndikakuona pachena zvinhu zviya zvina kudzoka pakumanheru zvekuma8 ndopa vakazoita sei pavakazouya nezvinhu zvezvi vauya nazvo zvinhu zvezvi inini panguva yandaenda kuhodhi kunotambira zvinhu zvangu tanga takatumira munhu nesi yefoja va2 packets yefoja vatasvika kurodhi pekuri ndakabva ndakanda nesi yangu yemo muzvimapeki zvezvi pakapavhurwa mapaketi aya zvikanzi zvinhu zvangu izvi zvinoita sei hazvina kupana samamwana muzobvevere nesi ndikati nesi ndapiwa kanzi namai hamuna nesi yangu funga wakabva tanga kusumuka munhu mumwe chete nomwe chete vachienda kumba kwake vachienda kumba kwavo alright ndemazi yangu kuti tanzwa vachitaura vachiti nawe nesi muka yakazodzorerwa ndizvo yakadzorerwa chasara chii upi kwamurimi ndakapedza nawo wapedza nawo ko mari kutaurwa inini mari ndakabhadhara makabhadhara mari $30 wakabhadhara $30 muchipani chipagusa aripo iri kuzacha muripo chipedinzi takaiti hanzi makapiwa $30 zvekubhadhara mari yataurwa imagara pamusoro nyaya iri kutaurwa iyi ndezvekunyeba inini handina kumboenda kumba kwavo ndiri munhu chete takaenda tiri group tikaenda ndafunga katatu tichitaura mari yedu vachiti handina mari izvi zvarotaura kuti vakandipa mari vari kutonyeba mai yangu manzo zvavataura hanzi zvamutaura izvi mukandipa mari mutonyeba ndani akanga aripo pamukavapa mari baba ndovaripo ini mari makamaitora kupi imi kuti muzopa kuti muzopa vari vega makamaitora kupi kuna treasure makatora kuna treasure muri kapana muri tuna treasure treasure acho ndivava ko makazoenda kupa vase musina kuenda kupa kuna treasure kwambuka matora mari kana pataimbokorekta mataenda sekunaienda security achienda munhu so ndasi vari kukurambira kuti handa kutora mari hamuna kundipa mari ndasi vari kuramba kuti hamuna kuvapa mari kava dai mukaendesa mari kava kuna treasure kwamukatora ikabva yanyorwa pasika pane pamukanyorana pasi here hapana pamusoro interest ndaishaya ndomataurira maita ndakaenda nayo vanhu vakaungana yeinterest yacho mari yanga ndakwereta yacho yanga makwereta vari kuti yeinterest mari yedu yabereka ndo yamataura kuti inini ndikaenda ndikati interest handisisi handisikiwana ndo yazvamataura pakutanga
pakutanga makazoibhadhara here interest hamuna ndoiri kuda kunzi mari yedu interest yapa $250 ndiyo yakwirirwa dare novava mukaka imamuziva pamukakwere 16 November. Batora November. Ukazobhadhara muna July. November, December, January, February, March, April, May, June, July. Ari ma $4 times 2 weeks. Kuna pamwedzi yanga iri $8. Satikati $8 times weka mwedzi yachitoni mek. Weka ito chibatsira. Tuweke. Tukubatsire 16 November. $33. Vakatora 33. Vakatora $33. Pane mapocket yemukaka takapa kuti vatengese tichitengesa mukaka vakadya. Takapa munhu mukaka akaenda nopa akanovapa zvinhu izvozvo vakadya. Yanga iti $13. Yavakakwereta $20 plus 13 plus 30 yobaita 33. Right, 33 yese iri kutambiswa by degree $4 per degree per 2 weeks. $8. Yobaita per 2 weeks pamwedzi per 2 weeks ndo $8. Per 2 weeks $4. Kurati mwedzi ndo $8. Saka takuti isisu $8. Toti times mwedzi ipi kubva muna pa 16 November 21 months. Pari 21 months. What's the year 2020? Year 2020? Vakasaina apa. Vakatosaina. Tone pa vakasaina pa. Signature. Ndizvo makasaina kupi? Ndima nditi? Chimbokaneleko kusati kuwirirana kuti zvakaitika chokwadi makazviwirirana kai? Hongu takazviwirirana asi ndine mari yandikabhadhara. Aiwa makabhadhara ko yacho interest iyi yamukanga mawirirana semukana yakaibhadhara here. Handina ndiyandikaenda kunokumbira. Mukakumbira ndobva wakutii kudi pamukakumbira vakati kudii pamukakumbira Ndopanova vakazouya chiyapo. Vakati kudii pamukakumbira Vakati zvinoda vamwe varipo nokuti vanhu vanga vari vashoma. saka vamwe vacho vakazowanika here? Zvekusaziva. Kurati havana kuzowanika ndizvo nokuti kana musatozvizivaka kurati pavaiwanika papange pakapiwa mhinduro ndaizvozvi muchitipa mhinduro panapa kuti vakazosangana ndobva vataurana zvinoti ndobva vawirirana zvakati munazvo here? Hamunai. Right. Saka wekai mari nyitotinzwe mari tiwapira. $168. Ndiyo. 20 havanongotipa mari. Saka kuti 168 plus 20. Havanongotipa mari vanonyeba. Yobaita 188. 188. Ndiyo. Taura. 168. Plus 13. Yemukaka. Ndandine mari yangu Right. Yobaita yaka yapa 188. Weka fito. Ine ma interest ayi. Yakamira sei ma interest 13. Izvozvo kuti titengesa tititenderere. $10 abeka $4. Per 2 weeks.
ine mwedzi iyoyo kuti kafanana kwete ipapo ndinopokana napo nekuti ini ndanditori nemari yangu yangaite kupi kuhomwe ikoko asi andazoita sei anazoibirwa anakuitora ndati iwe chibata ikupi kumukaka ikoko vakanda $10 chete ndiyo vakakanda ndizvo ani makakanda $10 saka ndiya mukazoti michitora iyo $10 yacho ko interest yacho inini yangu dai yandikatokanda yakatoberekawo mukati momwe yakatoberekwawo aminoti papakapaneka sei nekuti inini yangu mari yaitokweretwawo iri momwe yangu yangaite manyazozvisa zvataura manyazonzwisisa muchemu kuti vadzokere vanyatsokukudzai zvakutaura vadzokerere kukudzai munyatsobvisa zvakutaura pandisiri kunzwisisana navo ndepekuti $13 yemukaka iri kubereka ndopandisiri kunzwisisana navo sei ndisiri kunzwisisana navo inini muhomwe yemukando manga mune mari yangu yanga ndakakanda vanhu vakazosvika pakugovana mari yangu yoitorimo mupi imomo yangu yoitokweretwawo ichiberekawo oda kutibatsira taura tidzo ipapa munombomira kudzimanda kana mawapa mari yavo ndokwanisa zopaishenyu tipapo mazwa mwe kutaura zvataura mazwa here mwe kutaura zvataura ini miti makasiya mukando ka ndova mazvinokwereta futi mukando macho umesema maita sei bani chikwereta ari mazvora saka maveka mari iwe tisanganise tosi $84 sati 84 plus 188 $272 George ndokunga isu tatisina kuita $13 tataita $10 chete saka inyanga ichi $255 noti ndo mari yake George atagofamba nayo $255 mazvo zvataura hanzi mari yatinoda kuva muri $255 hamuna kuva mune 1 inini changu ndikunetsa nekuti zvinhu zvacho zviri kushanda nemadaka aiwa asi kutaura zvemadaka tiri kutaura nyaya yakaitika hati mabvuma yekuti zvakaitika hapana daka ka hapana zvinhu zvamukatoitira tera profit kuti mukando uite profit timbudirire taitera ndiona ndwaitera ndouteerwa nowatii mukando vaira nokutera mari iwe vakatira mari yavo vakuda profit yavo $255 zvamaita zvezve muno mabhuku ndo zvavari kuita vandofanana saka vada $255 munovapa rini $255 aiwaka isina mhindu utautonyoraka isipa mukatoza kuna baba ini akaita kukwereta mari kumukatoti baba ikauti saka timbika mupa nyaya tiudzei kuti wana rini mari inini chiri kundinesa nje kuti mari vakudhimanda mushure mekunge vabata zvinhu zvangu sei aiwaka ini kaiti vakutizana kumashure kaiti handiti mari kunzi ndegore riti mari ndekwetikwe apa timu2020 kana pese pakuda kuti hanhu takazouya takazodii mungadema mukazadzisa zvamukawiri zvamakanga magara pasi maita bundo remutemo mawirirana dai nhasi vari papa here dai varipo here apa nhasi dai vasipo saka akakanganisa zvinhu zvisafute zvakanaka ndiani yemukaka iyoyoyo aiwa makumwe usati mapindura zvatabvunza tati aita kuti ava vagare apa nhasi vachitaura nhau iyi mberi ndiani ndine modine kaka saka chipata manudzaika sezvo ndimakonzera kumusoro uteme
ende makatora muchivimbisa kuti zvamutora izvi ndinobhadhara neinterest iyo ende mamuri mofuti mukando wacho zvamunotonyatsozivisisa imini ndiro mutengo munoziva futi ramukarangana ndada kutokubatsira izvamu kuti kana mukange muri pamberi pamambo achina madaka mosairi pachena dai matokumbira zvinokudara mambo ndizengitire uite pemiri purani yamunogona muone kuti mambo vanokutendera here kuti mosairi pachena pana daka mukanga maamega munenge makunenera kuti vana madaka pasina imwe chikwereti kukumbirei mabhadhariwo zvikurerukirei taurai chizi inini mari pari kugandira kwandirewana mari nindotoiwana nokupinda munda nokurima inenge yawedzera futi kwandapa iri kuwedzera hamunozopinda munda iminika munokohwa goreri hati gore noi inenge yaamari inenge yawanda futi munozokwanisa kuzoibhadhara here iyo yawanda kuti mutotanga kuti handisi kuwana mari iyo ishoma iripoi ko kana timazosvika gore rinouya pamusoro imambo amai vandanzwa vange vati ndainzi baba vari mune here baba wapanikana vanzi kuna baba pamwana iva vanhu vakafara mboto zvakuti umukanda wapia vanhu vesekretari ngaitongera mutemo iyoyo komishona wagadzira sunga futi wemwedzi vakanya komishona nesekretari kubaba wapinda baba vataura namuna baba vantozotaura nababa chatopedza taurana kuti kupe mari inowandisa sei ndiroiwana ndarime tati inenge yawanda munozokwanisa here ndotokumbira kuti mari orit tatanzwa kutaura kwamaita mati mari munoiwana mari hanzi mari toiwana tarima nova pamusoro ichangapiri hongu mundataura kuti mari vanotipa tarima izvozvi takagara pasi nachairman zvoti audio racho vakatokuplayerai munorinzwa ndofunga akaimba vakasvika pekutaura mazwi akatirwadza kana makaenda kumapurisa ndiriko ndini mambo wacho ndini anyamaropa vacho vakuita sevakutichichidzira yeti ndisu takavabatsira nemari yatakavapa vakasvika pekutaura kuti pamaisa zvinhu mumba mamaisa handimuchenese ndakati varoyera amai ava iyi hanzvadzi yavo ava amai vari ava audio ritoripo ratikataura nababa vakuita isusu takuita masaskamu yeti ndisu takavabatsira panguva yatakavabatsira kumapurisa takapiswa takabhadhara mari yenesi yeti hatina kana kutora vanhu mucharambana nevarume mudzimba umo iye zvinezvi muchasvika kamukando nichakaparadza vakaparadza kazveshuru yezvinoti tiwane mari chai hatisisina saka umambo wacho kana vari mambo yesi asi mambo havasvike pokuti vhiringa kakudaro ndiwo mazwi ari kutirwadza iwayo kumapurisa takapiswa kunoku ndizvowo here ndivo mambo aidaro saka hatichaziva chiameni varipa audio iripo munoplayera saka isusu takutochika kugara kumba kwacho manje paitika zvinhu vanhu mukando wataura namai nenyaya yechiamani zvikanzi tipei mapoto kana mapureti zvenyu mai vati zvinhu ndezvababa ndibva tatiko magumbezi zvikanzi ndezvababa ndokwanzi nemukando saka todii zvikanzi mapoto nemapureti zvakaita sei zvakaboka saka ndopatoreka zvinhu zvipi iwo vati chibatai zvinhu izvi nokuti nini zvangu zvakaboka saka ndopatorwa zvinhu namai vakati mochimirira baba vauya ndomafambira zvaita zvinhu
isusu chibatiso chinhu chandinoziva pamutemo wechipurisa mumba memunhu akupinda isuta chinhu zvatakabvumirana pamutemo pabumbiro remutemo ivo mai ndo vadaro nokuti vati mapoto nemapureti zvakafa handina izvokukwanisai Alright. Napedza kutaura. Regaendo kupindura shava. Napedza kutaura. Ndataura kuti kupirai kuti vari kutaura kuti ina ndikwanisa kubhadhara 200 kuti ndozobhadhara ndakohwa mukando wautaiwa mari tiri kuida ndo vanira yakaita nyaya iyi ivari kuti ndiona zobhadhara ndarima pari zvino handikwanise kuwana mari avatoda mari yava mari neta 250 ya zvakanaka zvinoitika panyika asi toda mudzoka tichiti isusu mashava mazvinhu zvinofamba sei pamusoro pemato inini ndauye mukando ndasiya toiziva ende handinobva ndakagara madzimai tokera kupinda mukando kana pavanga vari mukando wavo kuti ndizive kuti kwakweretwa mari nhasi kana kuti ndimboonawo mari ichiyamba mangu handina chandakazongoona ini nditorwa kuzvina zvinono zvandaivavirwa kuti kumanditorera sezvo ndangu ndinofatikabhoitawo musangano nemheri kana patikambopfumbiwo mari dzenyu kusvika hatazosvika pakunesana kusvika vazoenda kumapurisa vasvika kuzozora zvangu zvakavatora right zvino nhasi uno inini handingachandokakavaramba nekuti pairongwa zvinhu zvese izvo ndikakatisipa nezvavakawirirana ndikakatisipa saka kutaurwa kwaitwa nyaya handina chandikupokana asi chikumbiro changu chachicho kuti sezvo nyaya inini ndakutomirawo pakubatsira madzimai pano zvavakaitira nevamwe avo ndakuchikumbiro nguva yokuti ndigone kuzobhadharawo nokuti zvinhu zvandani sikazive zvisiri mukati mandiri ndokufunga kwako nokuronga kwako chimusuya kwakauya kumba handina kuzoti kana unyaya taura kuti nyaya tione zvekuita hana kudaro changamire makataura hana kudaro zvandinoita ini ndiri rafu asi ndikataura ndotaura munoruru ichiedza kuonesa kuti munhu tikadai taitoita kuti tirambe tiri paukama ndomunhu ndakakubvunza pe kana pano nyaya chaiyo shanyakurema taura chokwadi nani ndakazvitaura ndakabvunza nemabiya kuongoona kuti mauya kunyanya kuzondiona chamai kuzondionera chitaura kana unyaya izoti mabiya kwakazobvisa kuti mambo hatinongoparadzana tisina kupa $10 zeko akati pa $10 mabiya saka nawo macho wazonzi waparakwira bp yangu ndinoita kuti ini ndotaura nguva dzese ndakashatira chinhwani ndinotoudza munhu nyaya inoitwa soiso kana undamudzi but paipe ndakakubvunza ndikakuonesa iwe saka ndaifungidzira kuti kana ukagara nevanhu mamwe wani asi mese muri ana mambo asi mambo ichi one zviri kutaurika pafoni hazvina kunaka zvichireva kuti ava nhasi ava vapfidza ndazingambotadza ndichataura izvo ndosaka ndamboti varume avangambonzi aifunga kuti pamwe vangu ndimboona kuti kutotambadika kutobuda panze kumwe kwacho kutonyaya kushaya kupi tikasangana mushuye namedhemu atisingabvunza madzimai panenge zvikati tofana nyaya ko munhu ndimbotaura kuti no shuwa nyaya iri papi iri kungotaura kuti iripo kana wavataura kuti ini ndiri mambo wacho ndini shava wacho
kumapurisa ndokupidza vakaenda kumapurisa vakapidza shu vakatenga nesi kumapurisa one vapidza kudari kwacho ndinowana asi ndinovadzvanya nokuti ndiwe mambo kungovadzvanya sivo auchatotaura sha hozi wekutaura wakatokwisa hozi pataitaura private toki weneni nomukomana wakauya dai takatopedza indonzwisisa asi pandinozoshatira pamwe chete zvinhu zvekutendera so tinotokopidwa ipapo panonge wakandiudza patakabvunza kana uno nyaya taura kuti nyaya ndizive kuti ndizive zvainita zvainita wakamupakunetsa ndoti ndakutopa judgment yakunetsera imi madzimai unofanira kutaura chikwadi nemurume judgment yakutonetsera kuti handichakwanisa kana kuti nditombokupai grace period yakakura chikonzero chinhu chese chinotime kwandakuti ndakutopa judgment ndopa judgment ndopandatera nechikonzero mashu chikonzero ndima zvikonzeresa bozi nyaya yekuti makataura mazuva asina kunaka kuratidza kufamba kwavari vanobhadhara munhugara kwaati anobhadhara sitting allowance ivo vari kupedza vanoda katiendesa kangatibvunza kuti mari kufamba sei kavandiona chemunhugara kwavakaita kwavakaita saka zvazvinoita vanhu vamunenge mukagara ndinoramba ndichiti kana ukamaka vanhu kana vanhu vakatogara munyika ukati ndirisha vana matombo munotite muri vauye nyika hakuna anonzi muri tese tofanira kungogara takasununga munyika yakasununga iyo nyika yakasununga kwete munhu ataura kuti kuno muuri saka ukataura zvavari kutaura manje iwe ndiwe muridzi wodare rino nhasi vari kutaura zvavari kutaura iwe sabhuku ukamuvenga iwe ava vanakuenda kumapurisa vakabhadhara ukazvinzwa sei semutungamiriri ine zvakandirwadza nokuti mapurisa vachiziva kuti kuna sabhu vakatanga vatidzokai kuna sabhu ndadzidza nyaya ini ndakadzotsera ava mabhaketi ndadzotsera nyaya yembeu ndikaziva kuti izvo mbeu hapana asi yanga nyaya yekuda kungobvitsisa kuti mangobatirei zvinhu zvangu nokuti kunenge kwanga kuti maninyadzisa here mabatiriro amaita zvinhu zvangu asi ndikaona kuti iyo mbeu yanga isipo asi ava nokuda kwokuti vanhukadzi vakatya zvakubva kuti todii vakangomanikidza kubhadhara kuti zvipere tichaendawo kwamambo toona kuti ndo mafambiro akaita nyere mafambiro akaita chakadii asi haazo mbeu hapana mbeu ikatorwa hakuna ngatikodzokai panyaya tiri kuti isusu mari yanzi mari 255 vanhu vari kufamba vavo toda kubvunza iwe ndiwe muridzi wodari toturi iwe ukavatadzira iwe utadza kutaura ine kana kudhifenda kwacho nenda handichaikwanisa ndakuidzorera kuvaridzi vakaita nyaya yavo rega ndikuudze mwana wababa wako tenda unzvini hakuna mukando unoitwa murume asingazivi rokuudza nhasi tese vakadzi vari kuzimbabwe vano mukando mari yedu totobhoikwetoti tichitotadza kubhadhara ichitoenda unohweseri ichitase ichivharavhara izo zvatokutaura hakuna mukando unoitwa nomutoupi pamusoro chakani adzimai amwe ndo varipo vanogona kuvabvunza kuti ndakamborangana ndaifungidzira pese ikoko ini ndaifungidzira kuti zvawaifanira kunge uchiteta iwewe ndiri kukupa 10 minutes zokuinda varangana madzimai vakusamba kufunga mese bhozi ndokutumira zvikodza zvichatomboita bhozi ndikatodzingadaro anotonyangadza dare ndinokunzi dare rangu ratosviba imboenda yamurangana naadzimai muchifunga kuti meita sei nemari dzevanhu bhozi ndauda kutoti jesu zvaakasvika mutemberi ationa munotsvina akatora shamwa akaranga temberi ikavatsvena imboenda pasina adzimai munoranga ndaimubatsira amai mupanzeindaremera ndoda kutaura pakaendwa kuporisi ini ndindakanyoreswa zita rangu pamukando wese taitiripo 11 ndakaona dhoketi ndakaratidzwa dhoketi rama ikaimba vhesi inini baba wabva vanyoresa dhoketi vhesi inini saka zvese zvokuuya futi kwamambo kuno vari kuti gutsa ndiye ane pfungwa dzekuenda kwamambo saka ini ndichangamire ndaakutya nokuti tinomubedu akachekwa nemapanga anga ari treasure wemukando saka ini ndaakutya handina murume ndine vana vangu chete ndakutya kuchekwa nemapanga nokuti handisi kuziva kuti chii chiri kuitika mwedzi yapera iyo vakatuma mwana wavo mukomana aiva nemaweapons kuya kundipunza usiku kuya kunditora achiti ini ndauraya mwana muzukuru wavo avo saka inini ndaakutya kuma10 dzeusiku mukomana akauya uraita zvinhu zvakwana shoko redu rinoti isusu vanhu vakadai vanochengetwa neosi chinenge chavawana chanetsa ripoti kuna mambo kana vauya vakaona kuti apa tinombopani tinokupai 3 years zokurarama zvakanaka ungave musoro ngauri nemuto wakaita se wakanaka vakafa zvinasaruka nevauraiwana unzama yangu ndinorapa mabhuku daikimenya kuti spasi
Mari yanzi mari 255. 255. Hafu yacho imari. Hafu yacho zviite zvakanaka. Saka imari hafu yavo mune naye pa next court. Musatumire munhu mune naye meka. Mari? Alo? Sumuzachi? Ndanoda kuti ndibvunze kuti ko pane kutransport yatakashandisawo maexpense atakashandisa tusvika kuno tunoita sei kuti takaya kuno kaviri katatu. Muri vangani? Tatipo 7. Maikwira mari? Taiunguya nemotikari chete taita $56. Kuya chete? Ka2 kamwe kacho ndakaya ndiri $1. Then mandidari mari yemutenisi yese yabva yangoita iyo iri yega iyo yangoita $194. No, zvandoda kubatsira ine zvekuti vari kunyora mabhuku teerai zvandinotaura panapa zvinozochinja. Yaita mari expense yese 194. Expense yechabhadhari 250 next year. Panongotengeswa 40 yaibhadhari 250. Muzvinzwa? Right. Iyi yandiri kutaura yezvinhu zvakatorwa. Handitika pa next court iri kuhafu yacho, pa next court ine yayo pedzesa. That's all. Ndapedza.